Kuna baba wedu wakatendeka nguva dzose dzeupenyu hwedu. Tirongokutendai Mwari nechipo cheupenyu mazviita kutionesa zuva ranhasi, kwete nekugona asi nenyasha. Tirongokutendai Mwari nekuti munotida, rudo rwenyu torwona pakati pedu. Tirongokutendai Mwari nokutiunganidza semhuri yenyu. Toda presence yenyu pakati pedu. Zvese zvatichaita pano Mwari, toda uwapo hwenyu. Nevaenzi vedu vaitire zvakanaka, nesuwo mutirangarire sevana venyu. Tiri mukati mekudzidza nekudzidzisa. Takunamatai, takutendai, tiri muzita nomuropa ramambo Jesu. Amen. Kana unorega kusiwe kuna akapita makadi wana wechikoro zvinhu zvedu da kuti zviti ga tikuitira nguva nai regai nditi tina vadzidzisi vepano paprimary ngavasimuke tivaone. Vadzidzisi vepaprimary simukai. Mazita handichadomi, ngatiti mauya. Zvakanaka, tine varairidzi vekusecondary school. Simukai. Ngativati mauya. Zvakanaka, gai ndichiende pamongo wenyaya yedu yetawinga pano. Pano tine makomborero zvikuru. Katarisa pabuilding yetiri kuona iyi, pane munhu ane zita riri ipapa. Kadzoka mumashure umo, pane umwe mutambo wakamboti mwana wese akamwa drink rake. Ishinzi iChristmas party. Izvozvo zvose zvine zita remunhu ari panapa. Aipa kuti zviitike, nhasi ndiye atitsika pano. Kuda ndisati ndamusimudza, ngatimbomuroerayo maoko nezvaakaita. Nani other than Tendai Simbai. Mkoma akakweza, mkoma Simbai simukai kuone wana. Maita basa. Somtanga tautenda mtisi maita basa. Watisi tuwese maita basa chai. Makadiko wana. Makadiko wana. Unondiziwa ndiani pana? Koma. Okay. Bangotanga nchidaiso. Ndile. Zita rangu ndinonzi Tendai Kakweza, but ndakusenzesa rasekuru munoriziwa. Tendai Simbai. Ndakunzi Tendai Simbai, Simbai nderasekuru. Asi ndo Tendai kai Kakweza. Nasi ndikufara ndotara nechirudzi cha amai wangu. Handiri kachirudzi chedu. Nozo chirudzi cha amai nchi. Kudada kutotara shona. Ansoda atina nguwa chandawirira pano chinhu wana okomana. Ndo chikoro chandakatanga kudzidza pano pachikoro paNyamara. Chida grade 1, teacher wangu ari Mr. Tsiga. Headmaster wangu ari Mango. Ndakatanga kunge imimi apa. Handizi. Ndo ndakatanga ndichita pano pachikoro. Asi chandira kuti muiteka. Mese mundinzwa here? Kuti muteerere zvandakuunzirai nhasi. Zvandakuunzirai nhasi zviri very important. Ende chengetai. Pane pamuchaseka, museka pabvunyarara. Ndichikura inini pano, ndichida grade 1. Pane chinhu chandaidawo. Asi nenge ndiri dofo. Dofo munoriziva? Pachikoro mukirasi medu nenge mune vanhu vataiti isusu ameneka mazuva ano tainzi ndenge ndiri 30. Namba yandaitora ini nenge iri namba 29 kana namba 28. Mukuzviona? Pamagrupu taigara magrupu 1 to 5. Indaigara pagroup 5. Amene kuti muzviita here. Ndendiri dofo. Handiti? Asi do udofo hwangu. Hauda kuda kundikanganisa zvandaifunga. Ukuza zvandikutaura. Usasekwe kuti uri dofo. Munhu wese ane chaanoita sei? Ende hakuna munhu anonzi dofo. Kune munhu anononoka kubata. Uchinonzora? Wakanzwa kuti ndidofo, nditanga kundinyepera. Ndikungononoka ndika sei? Kubata. Handiti? Saka da kuti musimudze roko nhasi ndikubvunza dati musimudze roko. Anofunga kuti amai wake warombo ndiani? Simudza usanyare. Funga simudza yako. Anofunga muro warombo simudza roko usanyare. Very good. Very good. Anofunga wapfumi simudza yako.
Handi chinyarara mese hapana zvamuri kuziva. Pakati penyu hapana mupfumi kana murombo. Amai wako ndiwo warombo kana sekuru wako hauzi. Muchingwa? Muterera? Asi munotaura makasvika kumba moti amai nababa ina handizi murombo ini kana mupfumi. Kana uchipfumodza uri mupfumi une kaselfoni zvawakapfeka zvizi zvako ndaamai wako kana baba wako nasekuru wako. Nguva yenyu ichaita sei? Ichakwana. Inini ndaenda kuchikoro ndire Chigamba. Chigamba munochiziva here mimi? Chigamba apa. Ukaenda kuchikoro chisina bhutsu isa asina kutanga nhasi. Muza ndikutaura? Asi chiripo ndechekuti ngatiteerere wadzidzi wedu nekumba kwedu nanaamai wedu zvatiri kuitirwa. Handiti ka? Wakanzwa munhu achikutaurira kuti hauna bhutsu ndine bhutsu dzakanaka, muudze kuti hazvisi zvako ndezvaamai vako. Nguva yenyu ichaita sei? Handiti ka? Saka chiteerera upenyu hwangu. Handina nguva mudaenda kumwe ndizomuita maexam. Handiti ka? Saka ndizokukasika-kasira. Ndabva kuno ndakaenda kunonzi kuHarare. Kuno ndabva grade 1 kana unoita grade 2 kunonzi kuHarare. Asi kuHarare kwacho ndakaenda kuHarare kwamunofungidzira kaimwe. Ndakaenda kunonzi kuGhetto kuChitungwiza. Munokuza kuChitungwiza here? Taitokura mabhazi kuenda kuHarare kutaundi. Munondoora? Baba wangu naamai vangu vengo vari varombo. Kana chiti warombo wokuti wengowani waisenza kuti tione mari kuenda kupi? Kuchikoro. Handiti ka? Zvamuri kungoitawo tichodzingirwawo mari zvechikoro. Muza ndiri kutaura? Asi ndipo ndinoita gaga life yangu. Ndakada kutanga life yangu ikuti ndakuda kuita zvesport. Sport yandakatanga kutamba ngeni basketball. Ndakukura ndakatanga problem yekupfeka boots. Boots dzangu dzandinopfeka usingazive kune masaizi ka. Boots yandakapfeka ini size 20 kuAmerica kuZimbabwe size 19. Zimbabwe muno mi size 19 aiwanike inge isingawanike mushopu. Baba wangu pandakatanga kukura ndina kuma 14 13 ndichi anga asina mari kunotenga boots. Muzandoora? Zvakanzi nebhata kana uchida boots unofanira kutotenga chimodhi chacho chechi chokuita kuti upfeke boots boti mwana wako anotenga boots ka 1 pagore. Baba vangu asina mari. Zvandakazoita manje nokushupika kweku ndakanotenga pharmacy. Munoziva anonzi pharmacy? Munoziva pharmacy here? Ndakatenga tai remota. Munoziva tai remota? Ndakacheka ndakaita chisoo patai remota ndakatanga kufamba. Zvaindirwadza maChristmas wamwe ane bhutsu ini ndenge singa kwakauya bhutsu nefunga maticha vanoziva nezvi magrasshopper andira kupfeka here. So ndakagumira kupfeka tenda futi. Ndozvandakatanga kugumira kupfeka tenda futi. Ende ndaikura ndakanga ndiri murefu but ndiri katete. Munoziva? Tichipiwa mazita achinzi Toro, zvimwe achiti Jorobido, waitawo. Handidika. Pandakatanga kuendawo kune vamwe vanhu wakanga wane mari. Anga munoziva kuHarare kune vataiti makarati. Hamene munoziva vanzi makarati. Ndakunotambawo sport yangu kwekwi. Apa chandanga ndakunetseka chinhu wani mari. Udofo hwangu wandibata. Asi ndakanga chandakanga kukumbira kuna Mwari. Teererai munzwe. Ndakaona kuti baba vangu asina mari. Hapana pachita asi pezvo zvandiri kuti ndakakumbira kuna Mwari. Mwari dai zvaibvira mundipiwo bhutsu inoita sei inondikwana. Ndo munamato ndakapa dai Mwari zvaibvira mundipiwo bhutsu inoita sei inondikwana. Ndo munamato wangu. Hapana munhu anendichakumbira kusara kwani kwaMwari. Sezvinema wakapera nguva yakakwana. Noudofo hwangu uye ndakashingira. Kana uri dofo ndikandikutaurire. Kana uchiziva kuti unofanira kuteerera. Angave mudzidzi wako teerera. Kungave kumba teerera. Munza ndikutaura? Kungave vabereki kana sekuru unogara nawo teerera. Munza ndikutaura? Ndakatanga kutamba ndo handina nguva kundikutaurira life yangu yese. Ndikuita gaga bota tarangu hatina nguva. Saka teerera zvandikutaurira sema points. Ndakatanga kuenda kunotamba sport. Ndasvika kuye kwandaitamba ponje pa kuchikoro. Baba ndakaudza kuti kudiwa mabhuti. Baba wangu asingakwanise kuita sei kundipa zvesport bozi waitoshupikawo kuisawo chikafu patebho kuti tikwanise kudya. Bozi ndakakura mufamily yenge newakomana wega wega ngo wari 6 boys wasikana wari 2 tichigara mu1 room kuChitungwiza.
baba ndio waisenza amai wangu waitemura huni kamisa unozi kutemura huni amene waitemura huni kuti tirarame but hazvina kundikanganisa ndakati inini handizi murombo amai wangu nababa wangu ndio wachi isusu nguva yedu yangu ichaita sei pandakatanga kufamba inini ndichienda kunotamba basketball ndine farmacy tingautongwa nefamacy wagadzira tai wamwe vanenge time dzacho matitanianzi kwaiwe masinika kana tiri kuhaziwaya autoka kutarisa sowanzo whatsapp inini ndakati nechomwe ndakati masinika haazi yenyaya ndana baba wenyu haina handizi hawaziriwo asi ndakaramba chingoshingira basketball ndakatanga kugadzira itanda basketball ndakasvika iyo wachitamba mabhora aya akadai wachibhaunza so inini neurombo hwangu ndanga ndisingakwanise kuona bhora zvandakaita manje ndakatora 5 kg yehupu ndakafuridza mukaka yekumwe makaifuridza inoita mweya handiti mosunga kwekwe ndobva ndaisa 5 kg yehupu mwemwe ndoyaisa ma5 zvipepa zveplastic ndozvikaka taikaka mazuva aanowasunga mukaka nedrau saka bhora rinenge rakuita sei rakubhaunza nditanga kuita sei kupractiza saka wakazondiona kochi wacho uda kutamba basketball yautange kutamba asi kwaipiwa mascholarship waienda kunopira kuna naamerica 1 ngowane mari ini baba wangu ngo asinowo mari asi handirakuregera kuita sei kunamata kuna mwari dai baba mandipochi bhutsu dzinondikwana neimwe nguva munamato wangu akazonzwika ndakaenda kunotamba basketball ndichisvika kwekweteererai manje ndiyandokudze ndenge ndine special shoe yangu special shoe ndenge ndinayo manje ye special shoe ka ndiyo ine tie ndasvika kwekwe kuna naye kuEurope ndakapfeka special shoe yangu wakanditarisa wakadayo anza okay ndakati I'm fine utera zondera ndakati I'm fine handiti wakanditarisa wakatasa bhutsi yangu watasi ndakaita ndakapfekawo special jacket rangu rakabvaruka arina basa because ndaiziziva kuti it's not me who's poor, it's my parents guys muza ndiri kutaura ndakatanga kutamba sport yangu ndatamba sport yangu chinzwa yamanje kuti mwari wane simba inini ndichikura taiona matv imanani matv ataiona anoti mablack and white asi taiwaona panext door nekuti baba wangu wengu asina kwanisa kuita sei kutenga tv but chakandishamisa ndechekuti ndaiona everyday ndichiona pamatv taifuka kuti kuEurope ndiko kuna vanhu vakareba kundani isusu pandakazosvika inini ndakatowamhoresa chini makadii unza ndokutaura asi ndaibva kuno iwe kumusha iwe kwataija matamba nematufu kuzvina ndokutaura isusu takabva kuno takazosvika chiwamhoresa makaita sei akanzi bhutsi yako hatina inokwana iwewe anopfeka saizi ndakati handiiziwe pozi ndinge sikazive saizi yangu zvigumbo chacho zvadai zvaaita kunzi munoziva konzi here abve yazomeswa saizi yangu akanzi iwewe unopfeka saizi 19 but hatina mushopu takutogadzirira makambani ava pautanga kutondirwira kundigadzirira chi bhutsi iye maona zvinoita mwari wakutondirwira kuita sei kugadzira bhutsi iye nenyaya yechi yesport saka zvandiri kutaura kwamuri imimi mese muri apa hazvireve kuti chikoro uri dofo pane zvinhu zvaunogona muupenyu hwako chisikagone mumwe munhu asi unoshingirira asi teerera madzidzi wenyu teerere wabereki kumba ndasvika kwekwe chiteerere kwandakuenda manje ndasvika kwekwe vakandibvunza kuti what do you want to eat ndakati hapana unozwa kana uchibva kuafrica iwe wakabvunza wanje waukori kune zvinhu zvakawanda ndangoti anything you eat kuza ndikutaura nechirungu changu ichocho chokuafrica kuza ndikutaura ndakapiwa half chicken teererai mudza paakuenda nyaya ndakapiwa half chicken teererai half chicken andiyaiswa apo nemafoku nemanaifi teererai mudzwa mwenyu muchaita izvozvo yaiswa foku neive half chicken yapiwa inini munoziva half chicken yapiwa inini nemafoku nemanaifi ndakatarisa ndakaramba ndakamira ndakamubvunza excuse me akanzi where is water kunza ndinotara handa kuti water teerera chirungu chacho excuse me where is water teerera uchinzwa murungu akabva anotarisa anzi let's go there thank you very much abva ndaenda kunogeza maoko angu
ndakasiya fork board nesina kuzvijaira handike apo ndadya chicken sechicken mabhonzo nayo unoziva kudya kwedu iwo waita zvemafoko handiti but chakandishamisa chinzwai chakandishamisa ndechekuti iye paakadya yake akangonyopura paakanda mupini inhana yangu yakarowa pandakaona chikandwa mupini. Do you know why? Because kumba kwedu taidya full chicken mhuri yese including my visitor. Uterera asi ndaona mwe munhu anongonyopura ende akupiwa hafu ndega ndakatokomana denda ndakatotora chakandwa mupini ndaitopa kumba wanin'ina wangu waidya asi sekese but ipapo izvi ndizvo zvandakafila. Ndaenda kuchanging room manje kwaendi kuchanging room kwekwe takunotamba basketball ndakaona zakati tapedza kutamba basketball wanotora ma-t-shirt ayanzi ano sweating anekandwa mupini ukandwa mupini kwandinobva kwandakararama kwandaitsvaka bhutsuka ini omokati ndakati guys please can I excuse me tora zvinhu zvinemese muchibhini muplastic ndakatanga kutora zvinhu izvi ndichisunga zvimwe wamwe wacho kuno makazviwana zvimwe wamwe wacho hakuzi kuno kuchete kuno naZambia ndakaisa po ndaiziva kuti kuAfrica kune mwana ari kutora chinhu ichochi uchinzwa maold kit ndakatora ndakati wakomana handirase ndinoita sei ndinotora because ndakakura ndichida sei tidzishaya buta ndiri kutaura wamwe wenyu imimi mese muri umu wese hamurambe makadai muchaenda kwamuchaenda mese muri imomo ndoda kuti imimi kana makwanisa kuzodzoka mufungo wamwe wenyu wamwe muchaita madzidzisi wamwe muchaita maheadmaster wamwe muchaita chii mukati menyu asi kana please ndikukumbirawo kana mazosvika kwamasvika musakangamwe pamuti pano muzandaura musakangamwe wamwe wenyu nekuti shaiti kana zvikutika tiri kutamba tese kana mazoenda kunana America maumwe makuya unoti shiny rest moende kamotikari makutochinja chii how are you iwe muzanondokutaura saka chiripo ndechekuti nakuti mese mutaure chinhu one if I can do it I can do it okay muzandaura akutese tiite pamwe chete if I can do it I can do it let's go asi kunzwa imimi if I can do it I can do it wasikana muri kukura wakomana ndikutanga kwawasikana time yenyu ichasvika time yenyu wasikana itai zvechikoro itai education time yenyu ichasvika kune wakomana wakawanda uko neuko time yenyu ichasvika chinhu chinodiwa chandava kukutaurirai inini bia tere chinhu zvandikutaurirai mese wasikana newakomana one kuti muteerera wadzidzi wenyu unotaura teerera wadzidzi wenyu teerera wabereki wenyu two don't drink don't smoke listen this is the killer don't drink don't smoke usamwe usapute fodya usamwe unotaura this is the killer unotaura makaona tumari makaenda kunomwa fodya nokuputa fodya unotaura don't drink don't smoke unotaura three we need to work hard kana nchiti work hard uchiziva kuti inini handikwanise kuita yedzera kusenza bvunza maticha unotaura senza ine simba wana kana chiri kusenza nesimba bvunza pauri kutadza bvunza unoyamurwa unotaura church last you need to play to God. Listen, munhu wese angakutadze kukupa chaunokupa but munhu one anokupa is rich. That person is rich. Unotaura Mwari wane simba ndino Mwari akasika kuti ane pese patakagara panapa ndepake mvura makwanja ndepake saka imimi anokupai unotaura ndapedza saka inini kuno kwandaya reason yandoda kuita toda kuti tiite sport muno uchingisa toda kuti academy sport basketball academy yekuti tiwane kuno kuti tiite academy yedu esport handitika imimi ndinoda kuti inini ndakuritaya ndakura that's my last season asacha ndiripresa sandiani ndimimi mchandiripresa imimi muza zvandikutaura saka kubvira nhasi sport inochinja upenyu hwangu handangoita gaga kutaura zvezveupenyu hwangu
Handika. Ndio zvandaita ukakaka. Saka ini chandira kuti ndiiteka chatava nematicha enyu. Tisaorganize kuti toita sei kuti tiite sport muno muZumba. Handika. Ina handinete kunonhonga. Izvi. Zvaida kuraswa zvindonhonga. Ndoti pei. Kuzumba kwedu kuna vanhu vasina. Munondara. Kana ukandiseka ende futi hapana kareba pfura inini iko indakadya matamba matufu hatomboasi vari kuya unoapedza kuno unoziva matufu imi ndo dzasakadya isu handika matamba handidika kana wakandiseka hapana bhutsu yanokwana inopfeka inini uziva hakuna muZimbabwe yese hakuna anopfeka asi sinokwa mutoko tisu takaipfeka hapana anopfeka sai 20 asi kuno kuZumba kuno takabva kuno kumaticha edu apa tisi toipfeka makanzwa munhu ati kutaurira kuti unoti aiwa kapanyamhara handika munzwa handika saka pfira nhasi imimi hapana murombo apa hapana mupfumi apa handika asi imimi nguva yenyu chaita sei asi you need to work what very good unofanira kuita sekuteerera chii wabereki maticha asi hazvina secret makumaputa fodya ndautanga panapa ndikukuona mafesi yenyu. Can you promise me you're going to smoke your drug? You promise me that I'm put a forge on Weduru. Promise me. It's a tender you promise. Let's go. No, I saw good wine. Sapana mara to put a guy. Ngati the tender you promise. Kuta ndita put a forge on the Weduru. Kuta ndita put a forge on Weduru. Thank you. Tauya kunemi that tender you promise and put a forty and somewhere door. Let's go. Guys, inini kubvira pandakata ndoda kuti ndakatanga pasikoro panapa 1981 if I'm not mistaken. Na nhasi ndiri kumhanya. 1981. Maromo tu pasikoro pandakakudza umwe wacho akashaya nekumwe wamwe anoziva. Ndenge ndina wamwe wainzi Shawa wangu waigara panapa. Ndiwo aimhanya. Anara murambiwa waimhanya waimurambiwa kana uchiri kuziva ana pedyo waimhanya pasikoro panapa tichiimba mana wakazara mwana anonzi wangu wenyu zvomuda panapa ndokuri maroho moto edu munondara kubvira that time nanhasi chirungomhanya muchizondara nanhasi ena mundisiye futi danharo nemi anondisiya kuti apa tiona kuti dziwa munondisiya hapana unza saka you promise. Second one, you promise don't smoke, don't drink. Let's go. Let's go. You promise don't smoke, don't drink. Okay, that person. I am Bunze Diana. Any Bunza, that you Bunze. Musanyare, Bunza. Kana Bunza upenyu wangu and Musanyare. Amuchafe makakundichikura ine na pana mnakambuya chitaura zvakutaura. Anengane mvunzuka ngandibvunze kana ukane mvunzo ngandibvunze kana maticha ane mvunzo ngandibvunze iground range ndibvunze yes based on which sport basketball or you want an academy inenge ine ma sports essay because we have different talents in them inini zvandiri kuita ndikuita academy sport imimi mutazondimi mawadzidzi muri background handika inini ndiri kuuya neacademy sport academy sport imimi ndimutatora madiscipline namuna todaita zvakati nezvakati handika because I believe you want to believe why I believe okay let me tell you something why I don't believe with Western gold they're the fastest on the world handibvume why isingabvume kudaro ndibvunze why pandaibvunzwa ini ndausimudza wani mukomana nda wani ticha neyakunoti auze gara yapo ende pamberi apo pandaitaurirwa inini teererai hanzi kuamerica taona mablack and white tv mama wakadaira hanzi kuamerica kune vanhu vakareba kune varungu vakareba kuamerica ndozvandataurirwa vanopfeka boots vanopfeka mabasketball vakareba apo ndaenda kuamerica zvandakaita manje ndozvokudai so apo ndasvika varungu vacho ndongo vakareba makadiwa kuru This is a true story. Because that's the
ndakukuudzai zvandikutaurira zvere handibvume kuti ni kuna anoswima kunda vanhu wese kumusha kwedu kunouka uko pane munhu akatiza garwa apa achirova manyara kumubata nekuswima iye anotora weoti but kuti hatina maopportunity kuzara maticha tinawo anogona kuticha kutambawo handiti isu takabva pano apa klasi yangu enge iri apo ndiyo klasi yangu enge isatu apo pano handiti but maopportunity atinawo andianida kupinza inini eda sport munhu asani sport anogona utimirira isusu munanzora ndipo ndapindira bvunzo kana pane mubvunzo bvunza ndio nguva yacho akunozotanza dai takabvunza kudai bvunzai wane mubvunzo anyone ane mubvunzo bvunzai wane wechikora hapana nemubvunzo hapana nemubvunzo sataita hapana nemubvunzo hapana ka kana musina mubvunzo ka ndatenda ndofunga panapa ndakambokuti munhu wese aitirwe pati kana akaitirwa pati unoziva ndozvendaisuwawo ndichikwira paChristmas yedu uziva ndai ndakabato drink ka ndakamwa drink ndechikendenge Christmas yedu saka ndakatowa kumanaka mumboitawo zvandaingosuwawo handiti ka but ezvinei zvinhu zvimana ndoda kuti pano pabve vanhu vanda mastar anena ebasketball mastar esoka mastar anything saka we need academy handiti ka saka zvakakwamuri mimi kuti muite sei mubatane nematicha enyu tobatana tese handiti ka wani uda kuita basketball toita tisaita basketball wadaita chii mutenda nematicha enyu hapana zvakawanda zvandikukutichai kuti maticha enyu munazvo nango yanokupa energy unondora handiuya nokutichai kuti maticha enyu ndakatichwa newawawo inango yanokupai energy handitika nekukubhisaika kuti ndiri murongo nekukubhisaika kufungidzira kuti wanhingi ndiwane mari wakaona munhu achifamba nemotokari atikushandira kudaisoka uudza kuti time anoita zvii unondora wamuudza kuti tende yakataura matime mukamu kana wakafamba usina bhuti tera isoti miri handika time yangu ichata sei ende kana yasvika uchata sei asi unamati kuna mwari handika saka ndichangoenekutirwa mapikicha ndimukana musina kana pane vanoita zvebasketball toda kuti matichei ndichangoenda kokushow yebasketball ndioita seonetamba basketball ukutamba siuzifa ndaenda toda kuti maticha yenyu masport enyu muzandaura maticha kamaita bandoda kutenda toda kuti titende mese mundibatsire totende maticha edu zvakatitira handika zvari kukuitirai kuti makaita basa wadzidzisi muri kuita basa wadzidzisi handika handetesa ngatichei samari ngatiwatenda wese munhu wese ngetiziita basa wadzidzisi handei warumeka reka ndikutaurirei imimi wakomana reka ndikutaurirei wakomana ndikukuseka hapana zvavanoda kwamuri avo awa hapana imi auda zvamuri imini pane time yewakomana newasikana mopati makura muda kuva kuti makura musina kukura mandara handika mofana kuteerera because imimika munhu akakuudza kuitira zvakati hapana chavari kuda imimi kuyamura imimi unandudara iwo kufamba kana une kafoni kana kawachi kawakatengerwa nababa uchidaiso auziriwe ndibaba wako kana ambuya wako uchinzwa teerera zvamutaura newanavo handiti munzwa vanhu vese handitida kunzwa kuti imimi maita nharo nematicha handiti kana muda kusvika pandasvika you need to work hard and inofanira kuteerera hazvirevi kuti uri doko hazvirevi kuti uri chivi nondara munhu wese can do it asi ndo unozviregerera unondara wasikana ichasvika time yekuchuza wakomana kana uchiita sport yako undochuza wakomana uya kambani kuti iwe ibva iwe handidi uchinzwa because unenge uchiziva zvauri kuita kune kumalawi kune kuzambia kune kuharare kune kwamutoko kune uchachuza wako wanika uri kumanyirei kune kuamerica kana wada uzowachuzawo wakamirira iwewe unochuza wani uri kumanyirei saka manje ita zvechikoro nesport manditika bengi maita basa nokuita tongozvira vapikicha yenyu tena madzidzisi maita basa anika maita basa panorayirwa mwana wamambo iwe murandaita senei nawo kubvoni chako ipapo handizi
ende mese maiswa pasame side. Hapana murombo, hapana mupfumi. Handiti? Don't smoke, don't drink. But ndinomubvunzo wangu, especially wakomana wesekondari. Magamu muuswera muchipi. If you can answer that question for me, munoswera muri umuite magamu. Muda uzoita zvomiti kana makura here mukaedza wakatamba neshamwari sina bhasikoro hautenge bhasikoro. Wakatamba nemunhu anokufurira kuti aende kumagamu, hapana zvauri kuona. Chinja shamwari iyoyo, chinja. Boza hapana kwauri kuye, takaseka pano, taigara pano, panakadzidza pano, hapana special. Imatadzidza zvatonaka. Isairohwa isi, amene muchiri kurohwa isi. Andika, saka abeta kana mutorohwa. Izwa, isu isairohwa. Andika, mwakaona mnati magamu mukenda unoite chikutaura, mukenda unoite magamu, mune chikore, maticha ere anoenda magamu. anoswera mukutongofamba inzvimbo dzega dzega. Saka pane munhu ari kufurira munhu wani. Iyepe. Handitika. Saka tazvematicha chinja yako mati. Tira kuti tuye panapa, tikuda tendai, tikuda zvakati. Tira mabasketball, tira masoka. Handika. Tira manetball. Handika. Handika, ndio zvatiri kuda izvozvo. Noti tira magamu free. Thank you very much. Tinotenda zvikuru nekuteerera kwamaita. Ane nzeve aita sei? Ndinokushuvirai kuti muri kuwana mukana yakawanda yekuoneswa upenyu hwatinofanira kufamba nahwo, tichioneswa makwara akafamba navamwe. Imi masikana nevakomana mati kurei, toraiwo gwara rakanaka ramataridzwa iri. Mogotenda ona ipapo pane zambuko riri kumberi ramuri kutaridzwa, nokusisai kune kwakanaka kumberi. Tasvika pano patiri, tinotendawo zvakare miti Simbai. Tendai tomutenda zvikuru nekuti ationesa nekutizurirawo mukana weSports Academy iriyo yetiri kutarisa kuti tichaiitirwa. Vana vese vanogona sport, chero uchikwanisa kutamba une chipepa kana uchikwanisa kugadzira chikora chekunga